Unozvibvuma here kuti kune vanhu vakarasiswa mulife asi nanhasi vanhu ivavo havasati vaziva kuti vakarasiswa? Kune vanhu vakaitirwa utsinye asi izvezvi vanhu ivavo havasati vaziva ende havasati vakwanisa kucherechedza nekuongorora kuti vaone utsinye hwavakaitirwa muupenyu hwavo. Zvinhu izvozvo zvinoitika sei? Regai nditsanangure kuti zvinofamba sei, asi ndingokumbira kuti ungobaya subscribe button tizoramba tichifambirana mangwana. Munhu akaipa kana kuti the most dangerous person mulife mako ihama yako yepedyo inokuvenga iwewe kana kuti inovenga mhuri yenyu. Chinoitika pahama yepedyo yakaipa ndechekuti unotomuudzawo zano, unotomuudzawo zvauri kuronga kuita uchiti ihama yako, asi nekuda kwekuti anokuvenga iwewe anokupa zano rinokurasisa asi richiita serakanaka. Pamba chazvinogona kutangira kuvabereki vako. Iwo wapasa chikoro, mubereki kutaura kuti mwana wangu apasa chikoro, ndiri kumufungira kuti aende kucollege, ndiri kufunga kuti aende kuuniversity, aite course yakadai. Asi nenyaya yekuti hama yako ine ruvengo ende ine shanje nefamily yenyu, obva aona potential yezvinhu zviri kuronga mai vako kana kuti baba vako, obva apa advice yakaipa, otovapushirira kuti iwo uitiswe chikosi chimweni chisina kana dhiri, chisina kana value, otaura zvimabenefits zvisina kana nebasa. Vabereki vako votomwirira, votoita kosi iyoyo, life yako yotoenda musango. Even iri nyaya yemarriage, tete vako vanogona kuona kuti mukomana wawawana akanaka kana kuti musikana wawaona akanaka, handiti munhu atori neunhu, munhu ane potential yekuti mugarisane, asi vanogona kutsvaga zvikonzero zvekuti uvenge munhu iyeye. Ninge haite murambe akazodai hasena naye uyo, kune vamwe vari nani vachauya, iwo wotoramba munhu angaine mukana wokuita marriage inogara kana kuti yakasimba. Uri kupanzwisisa here pandiri kuedza kutaura apa? Muvengi wekure atori nani pane hama iri pedyo, a close relative inokuvenga. Nokuti pamba pacho hauzotombozivi kuti advice yandakapuwa yakandirasisa. Iye ndiye anonga achinyatsoziva ende anonyatsoona kuti potential yezvinhu zvauri kuronga turi kumutaurira kwauri kuita iwo. Akaona kuti uri kuronga chinhu chinozobudirira, ringava business chairo, anotsvaga nzira yekukudiscourage kuti usaita chinhu ichocho, asi anenge achiita as if ari kukuprotecta, ari kutokunzwira tsitsi, as if aita maresearch anogona kupa maguideline, otokudiscourage, wotoregera kuita chinhu ichocho. Iwo uri kuti wachengetedzwa, izvo watonyudzwa. Paanoona kuti uri kuronga kuita chinhu chinozokunyudza, angatsoona kuti chinhu chauri kuronga ichi hauna kungatsochiona zvakanaka, hauna kungatsochiongorora zvakanaka, kumberi uko chinhu ichi chinokunyudza, anokupusha kuti uite chinhu ichocho faster, ugare wanyura, kana iri mari igare yangonyura zvakadaro. Asi zvinhu zvese izvi anenge achizviita in a form of advice, in a form of rubatsiro kana kuti zano, sehama yako iri kuda kubatsira, sehama yako ine rudo, asi anenge achitomeka sure kuti ari kuisa life yako musango ende ari kukuitira utsinye. Ende ukasaongorora unogona kuzoona yava too late. Maybe wasitokura wa munhu mukuru ndopana kuti aiwa munhu uyu ane utsinye ende akabvira kare achindiitira utsinye, asi aizviita indirect ende achitondisekerera, ndichitoti ndisekuru vangu, ndichitoti nditete vangu, asi ari munhu aitoponda ende aitodira life yako madhaka. Kana uine utsinye hwawakamboitirwa nehama yako hwaunodemba, unogona kutaurawo mucomment section. Tidzidzewo kubva kune zvinhu zvakaitika kwamuri. Vanhu varosangana nezvinhu zvakasiyana mazuva ano nekuda kwehama dzine utsinye uye dzine mwoyo yakaipa. Ndokutendai nekuteerera uye ndapota musaenda musina kusubscribe, tizoramba tichibatsirana pane chimwe chikamu chinotevera. Masvita.